ya taako kuzimdancehall manje. Zimdancehall chinhu chaka ingoma yakarerekera kureggae music kuJamaica, but ichiimbwa nemusambo wedu wechishona. Zimdancehall imusic yakabatsira vanhu vakawanda, because before that kwanga kune yainzi urban grooves. Saka vamwe vanga varimo muurban grooves vaitoita zvereggae, but yaingonzi urban grooves. Saka since zita rekuti Zimdancehall parakazouya, urban grooves yakabva yangopera, you know, for some reasons I don't know kuti vanhu vachanga vari lazy kana kuti chii, but Zimdancehall vanhu yakabatsira vanhu vakawanda, mayouth akawanda yangobva kuchikoro. Munongoziva kuZimbabwe kwedu hakuna mabasa ndo mashoma. Kana usikaite zvembanje zvemadrugs izvo zvezvi, vamwe vacho vangoimba. Ende vamwe vanhu vanenge vada kuti kublama Zimdancehall vachiti Zimdancehall ndo yakawinza madrugs aiwo. Madrugs anga ariko kudhara, mbanje dzanga dziriko kudhara, cocaine yanga iriko kudhara. Ndakutaura cocaine was there in Zimbabwe. We know people vairwa cocaine before Zimdancehall. Mureggae music made imomo, you know. Wow, wakatanga kutotengeswa mabhawa before Zimdancehall. Since reggae payakatanga kupinda mutaundi, payakaenda kurumazi, alcohol was introduced. Saka maane zvidhakwa zvakawanda, ende unongoziva zvidhakwa zvinoda fight chichichi. Kumbanje uko hakuna fight. Madrugs anokanganisa pfungwa. Yes, I won't lie kuti some of the young people vari muZimdancehall vari kutora madrugs. Ndo zvinhu zvakutokanganisa Zimdancehall. Vanhu vanoteerera futi Zimdancehall yacho vari kutora madrugs. But anyways, it's not about Zimdancehall and drugs. It's about the achievement yakaitwa nevanhu veZimdancehall, nemabasa avakacreata in Zimbabwe. Because nesuwo vaitipawo mabasa, vaiti hayo taitoridzawo music tichitovadaidza, tichitoitawo tumwe tumariwo twedu, ivo vachiisawo mari mumwe. But chinhu chinonzi Zimdancehall chakatanga kudhara, but changa chisina zita chete. Nyaya yezita ndidi kuitaura because inotonditemesa musoro, because mumwe munhu anenge achiti tisi takatanga kuitaura kuti Zimdancehall chichi, aiwa, zvotitemesa musoro izvi. Whether ndiwakatanga kuti inonzi Zimdancehall kana kuti chii, ndezvako izvi. Chatiri kutaura kuti music yacho ndo yakabatsira vanhu vakawanda. Kune vamwe kuchitungisa uko vasikanyanyotaurwa nevanhu vakawanda, ana Major Makari nemumwe one of the pioneers of the Zimdancehall was Aeroplane. Akarekodha most of my artists yekumbara akawanda acho akarekodwa naAeroplane. You know what I mean? Ana Sunshine Records akarekodha vanhu vakawanda. Chillsport ndoine chimutika. Chillsport yeduka DJ Fantan and Levels. Saka pa Zimdancehall apa, what I'm trying to say kuti munhu weZimdancehall akakwira ndege akaenda kunze kwenyika, toti aenda kana kuEngland, kana aenda kuAustralia, kana tauya kuCanada, kana aenda even paSouth Africa padhuze, it's an achievement. Because ndege haikwirike zvokumanya. Vamwe vanongoenda kungoperforma for my privileges ekukwira ndege chete, no money no nothing. Anotozopiwa mari napromoter nekudawo kwake promoter. Saka ndonzwa vanhu vachishora kuti ninga akaenda kuEngland akanopiwa 100 pounds aiwa akanimbomira izvozvo mene. Iwo gati munhu anorara kana pasi iyo.
onzi wakunokwira ndege oramba izvozvo just because nyaya yemari. Aiwa, siya vana vakwire ndege vaenda unopefoma. Saka since COVID-19 onai manje, since COVID-19 payakauya onai zvakuitika. Madrugs awandisa, makutadza kuzvikontrora. Panga pane Zimdancehall zvakatanga makanyarara, makanyarara zi, because zvanga zvisikaoneka. Vanga vari busy vanhu vachitsvaga malyrics vachiimba. Mai manje vana havasina zvokuita, vangoswera mumagosto nekumabhesi. Zvinhu zvapera mudzimba umu, vana vari kuba zvinhu zvemaparents vachitengesa. Most of them vanoteerera Zimdancehall because ndo kunotaurwa zvemadrugs izvo zvizvi. Mamwe artists vanoita zvemadrugs nemafans acho anoita zvemadrugs. Saka kana vana vasina zvekuita, imagine 14-15 months usikaende kuchikoro. What do you expect from those kids? Vanofurirwa, vanofurirana. Vana, munhu mukuru ndiye asikafurirwa. Ina undifurire nini, ndoita zvandoda. Wakataura chauri kuda kwandiri nini, kana ndisikada handiti. Unogona kundipa whisky chaiyo, handinwe zvibhodhoro kaini. Ndogona kutesta, but ndokutaura that's not my style. I want a lager. Yeah, a beer. That's what I want. I don't drink whiskey. I don't drink brandy. Zvinotondipengesa ndakanwa zvaizvo, unondiramba totoita mupoko. But anyways, vanhu veZimdancehall vakawanda. Yes, they performed. Pavakabuda kunze kwenyika, vaiperforma for nothing, most of those guys. Unenge uchitraya kubuildawo zita rako, kungonzi wakakwira ndege. Vamwe vakatiza vakaenda uko. Kune vamwe vakaenda vasiri veZimdancehall but vakaenda nerege. Nanhasi havasati vadzoka kuZimbabwe. Maiziya, angoenda kahwana pa, angoshaika kuRondon ikokoko. Saka ndo zvamuda kuti zviitwe nemunhu wese. Aiwa, vanhu vakasiyana. WeZimdancehall akaenda akadzokera kumba, zita rake rapamusoro, akutopefoma. Nyaya yekukwira ndege ndo nyaya inenge ichitodiwa. Hada kuenda kuRondon ikoko, ndo nyaya inenge ichidiwa. Saka musapreshe wapana ava kuti kana uchienda chipiwa mari yakati, aiwa siya pana aende. Kune vanhu vakaenda vekutoti mai manje vakutoti dai ndakatiza kuEngland, dai ndakatiza kuAustralia. Wakatiza kuAustralia unoenda kupi? Munhu akuinza yake, they can only take care of you for those 3, 4, 5 days. After that, no one is going to take care of you. Aisa hama yako. Vakatiza vanga vane shamwari nehama. Vaise, isusu totozviziva kuti kutori nevamwe vanhu wakumuona mai macho kuti German akamboenda kuEngland, akamboenda kuAustralia, apera kutanga hondo yechimurenga shamwari. Mai manje takutoirangariswa hondo yechimurenga nestechi yambuya nehanda, pera kusisina. Aise, neCovid-19 yakazoti kuuya iyi, unorilisa rekodhi yongoperera munhingi mumafoni, mamemory card, paredhiyo rekodhi yako hairiri. Isanamati Minox takabuda mazviri, tainzi tiri kudyira kavapana mari neYouTube. Zvadhakwa kamanje. Vainyora mabloggers aya vanyarara futi. Ipai kavapana advice, vakamirira. Ipai kavapana advice mabloggers. Takabvisa music. Chipai kavapana advice kuti itai so. Vataurire kuti vhura YouTube. Avhura YouTube ozoita say what's next? What's next? Hakuna mari kuZimbabwe. Dai so music yanga iripo, dai so vamwe vacho varitori relevant so. Anewana kupi mari yekuenda painternet kuti upload music. 95% of those Zimdancehall artists hatomboziva kuti music uploadwa sei
paYouTube. Saka sometimes kana mabloggers achitaura Minox ari kudyira vanhu mari nezvimwe zvimaproducer zvimwe zvechibhambi vanopenga Minox takazvibvisa akazvemusic zvacho izvozvo. Manje vapana havachanzwika. The new talent haichabuda. Even mabig studios ari kuZimbabwe vangochengeta music dzavo mudzimba. Mabhosi akapindira. Kana bosi akaregedza kuuya achita kuti nditiro rhythm ndokupa mari yakati, but parhythm apa ndikuda kunge pana nhingi da kuti pana basuka, da kuti pana Enzo Aisha meisa kana blow tip up. Hapana, mari haisi kutenderera. Waiziya mabhosi apindira, mabhosi acho asinawo futi mari. Bhosi zvake zvakaita bhosi angotanga kuzikanwa zvatopera. Musanyeberwe. Mabhosi aya mazhinji acho they are not in there for the music. Hada kutopusha kana riri business rake, zita rake zvinenge zvitopushika through music. You know what I mean? Mune makutomuziya kuti uyu anonzi bhosi ningi, uyu anonzi bhosi ningi. Yes, mabhosi abatsira pana music wemuZimdancehall kuti vararame. Haafanike last year muna 2020 vanhu vakanakirwa nemalive ataionawo pamafacebook aya nepaYouTube. Vanhu vainakirwa. But everything that we start, it has an end. Vamira manje, what's the way forward? If you write about something negative, now try to write about something positive. Makangonyora zvinhu zviri negative about certain people, ana Minox, ana chichi tikudyira vapana mari. That's what tichitozvipusha tichitozvimhanya, but hapana. Ndotonzwira tsitsi vamwe vapana vanouya kunhingi kuinbox kwangu, mudara musasiye music is your life. Ndakasiya music, handichadi. Ndandisasarudze music. Ndaisa gospel, ndaisa R&B, ndaisa hip hop, ndaisa Zimdancehall, sungura zvese papo. Munhu akandipa music, whether is the manager, the producer, the artist, the friend, ndaingokanda chete. Ende vanhu vakawanda vakabenefita through Ghetto Crown King, the YouTube channel. They benefited on that YouTube channel, Ghetto Crown King. Vakatovhurawo machannels avo, and some of my artists, they're doing good. They're doing good. Chillspot is doing good. Sekalas is doing good. Ndo vanhu vandakangoti variko kuZimdancehall who are actually doing good. But pakunzi pari kuitwa mari, Killer T is doing good. Vari kuita mari vacho kana nemaYouTube acho vanoverengeka. Kutoverengeka chaiko. Wakaita 1 million views unopiwa mari yakati. No. It's only one company iri kuita mari neazvo. Ende hapana ari kucomplain. Hapana. Aisiya. Inini ndakanzwa maini. Tinonyatsoziva kuti apa ndiwo kurehwa apa. Unoti mina ndigare ndasiyana nazvo izvi. Nema-keyboard warriors anenge achida ngodzikisira Minox. Aiwa. Saka hapana vangu veZimdancehall variko vari kuimba uko. Rambai muchiimba, musanete. Rambai muchiimba, munoimba musimbo watinofarira. Ende munenge muchitotaura zvimwe zvinhu zvatisingazive. Asi manje, just be smart. Ndakutokutaurira inini semunhu mukuru. Kana wakuti wakuimba kuZimdancehall ikoko, even kana wakabvira kudhara uchiimba, chiitai zvamaitaurwa zvaizviya. Vhurai maYouTube yenyu. Even ine 2 subscribers, it can grow. Handiti
uchasvikawo pa 1000 ipapo womonetize YouTube yako utanga kubhadharwa. That's how it works. Manje most Zimdancehall artists vari kuita ma-songs, but the songs doesn't even belong to them. That's how serious it is. Saka, please, apana wangu Zimdancehall, ndikutaurira inini is a superstar. Vamwe vanonditi elder. Ndikutaurira isa elder wenyu kuti tora music yako yese yawakaita, open your own YouTube, woisa music yako yese pa YouTube channel yako, opusha music yako channel yako. Ma first days unogona kuita 2-3 views, 100 views, 20 views. Kune ma big channels jayo vanozviti vanhu vatori nawo ma 100 views pa ma channel pawo, but one day you're gonna make it. I'm telling you, everything takes time. But can only my products ako on one channel, every song chaga, because it's like you building your own library. And it my manje akuna kuri kuitwa show my manje. My shows probably we're looking at 2022 or 2023. 2023 ku Zimbabwe inenge election time. What you gonna do? Nothing. Nema kutomirira magala. 2021 kanganwa zvatopera. Tsvagai zvekuita. Nyora music woisa pa channel pako. Anditi. Waisa pa channel pako uwirirana na producer. The producer uisa ku channel kwako indoisa ku channel kwangu. Zvaita. Kune ma music distributors variko watinoziya. Makawirirana na music distributor uya akataura kuti andipe song yako ndise ku channel kwangu. Ndokupawo something. Go for it. Usanyeberwe. Go for it. $1 is better than nothing. Right here. Talk to them. Usamirire kunzena una manager. Ma managers ndari kutokanganisa ma artists yaya. Focus on yourself more. Music yako inogona kunge yakaendeswa ku distributor, you register under that distributor. You get nothing out of it. Kana mawirirana kuti ari kukupa $20 ndiyoyo $20 zvatopera. Zvaitwa ku Jamaica futi izvozvo. Jamaica waiti vakarekoda madhara ese aya kudhara akafa, vamwe vacho vakafa. Aipiwa kana 10 pounds. Manje those are the same music akutengeswa kuita ma-millions. And the artists in Jamaica, they are suffering. Yes, there's a lot of artists in Jamaica that are suffering so bad. And they have classic music. And you wonder what happened to their music, man. You just say, damn. These so-called producers that used to raise their hand and say, hello, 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 have nothing to do with the musical composition. You have people like Flabber Holt who doesn't get nothing. Roots Radix. Who get nothing out of their own composition. But some of them don't complain because pavaizvita vaitobhadharwa. Manje ya zvakubuda pachena ka. Those producers vakungowapo mbichano unoona kana kacheke kapinda vakutaura munhu wese akutaura. Be open kana wakapinda situation, be open about your situation, and we look at it and we look at the way forward. But as an artist, especially vedu apana Zimdancehall, pakuimba pa muri kuimba mahara. Mastudio amubhadhari, hamudi kubhadhara, hamuna mari yacho futi anyways. Wakaenda kunonzi kunobhadharwa kubhadharwa $50 unoiwana kupi. Wakanzora ichiuya kana something kana $10 cheche producer vombotengawo sadza.
haudi kuuya naye, uda ngoti vari kunditsikirira, vasida kuuplifta mayutsi, ndine talent. Hayi, wabutseke, gara kumba usakure garden kusero kana kudzura masora. Studio haubhadhare, but unonge uchingotaura zina nebasa rese. Unofunga kuti maspika akatengwa mustudio nezvimanhingi nezvimakombiyuta zviri mustudio nemagirazi ari mustudio zvakapinda imo mahara? No, zvakatotengwawo. Ende producer anenge aita kana 4 days 5 days achibika beat iyoyo ada kubhadharo. Ngwavhai boys dzangu, kana wanzienda uya kuSouth Africa uko, I know kune vamwe vakaita stuck vaenda kuSouth Africa. Enda unoitawo stuck kuSouth Africa ikoko. Kana vanhu vakaseka zvina basa, at least you tried. You can never fail until you try, my youth. And that's how it is. Unogona kusiya that opportunity yekuti ublow, because you'll be building your name. Endai kuSouth Africa mazimdancehall artist, endai kuEngland, endai kwaunenge washedzwa. Vazhinji mapromoters haana mari, musanyebero. Vazhinji vacho futi havatombori mapromoters. Vane mazheta vanenge vachitoita ekutoti vanenge vada kutovharisa nekupromota. But anyways, itai maYouTube enyu vapana vedu veZimdancehall aya. That's my advice. It will pay off with time. Yes, ndakamborira inini kuita kubhira vanhu vachiti madmani music rhythm rese rine 50 masongs. Ndarakanda music paYouTube apo. Ndakasvika pekuti vanhu vakapedzera vakundivenga futi zvokuda kuvharisa channel. Ubongoti all right, that's it, enough is enough, I quit. But I didn't quit kupa munhu advice ari music. I won't quit that. If you want advice kwandiri unongoya kana nekubackdoor kuningi, unoti kubhekazini ka, haiwa zvebhekazini hatidi, uko atiko, unongoya kuinbox uti mudhara ndoita sei apa, ndokutaura ita so, ndokupawo advice yako kuti uenderere mberi, utsvage kurarama, ubudirire nemusic yako. Usataurirwe zvekunzi two views. Aiwa, 2 views, it's 2 people extra masupporters ako. Kune maartist ariko kuZimbabwe, wakambunza kuti channel yako ndeipi? Hana. But they are big artists. Kana achicharge promoters vari kucharge kana $800 US, but haana YouTube channel. Unotonjasinyasisha zvifamba sei? Iye mabig artists kusaenda kuchikoro dzidzai zvimwe zvunawo mana. The past 3-4 years ndaitambudzwa nevanhu vamwe vakachirura nemacopyright chitaurana na voko shamwari pari kupisa pana. But I overcome, and then I ended up quitting the music industry. But don't give up, my artist. Zimdancehall. Keep on. One love, yeah, blessed.